mazai ayo beba yemumba inkonzo aishiwelewe ukuyaja mazai ayo beba yemumba inkonzo aishiwelewe ukuyaja mazai ayo beba yemumba inkonzo aishiwelewe ukuyaja mazai ayo vadzimba kando vanodzimba kamusango ukwete mumbaka maita mucheche mumusasa kusasana naye bodo mwana mumbaka kudzipakati sasa ndikudziridziswa bamukuru regai dzitsotsonye mazaya namuto sekuru chaiveko chiramu sekuru musukuru vachidonzvesa mazuva mukupinda naitsika ikatsikwa kodzero dzavacheche ndiye chee kuti chechetere majeri ndokushama miromo kushamira vasina mahlira bharo chinoondonga achibatwa denotaiziva kusuwako uraya tariro yamangwana parinobuda zuva pakutakura zvinonafaniro yavachechewo zuva kufanana navo makereke vamwe kushaya makira kudya magavha madzadza munhu wamwari kuzvidyira daivo vacheche vachiziva faniro yavanofanira wese averevedza ibhinya hakuna munemo pamhasa kungonyeurira vari mujinga vomutemo vowana basa mambo beba yemumba inkonzo aishiwelewe ukuyaja mazai ayo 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 nyanzvi sandi marooraya zvomomupa vhara muromo mwoyo wake woti makandiwanani baba ndine dziva ringamwa vatani mwoyo uri mumaoko kukanya ruzhowa mutani zvamandibira chiropa chashe vodyei vachabvisa rusambo nduri damba namanzwi inzwai uyu musambo magwinya zvokwadi kunyaradza mwana namagwinya munga uri panei umandara mudhara chii zvichengeta muninga vatete mwoyo nyahusi mutete hamutetere kunyudzisa uyu mucheche tingadzingwa pano mwana weyazvanzi zvanzi nyika iguti chinyi zita remhuri ringazogwa madhaka rikave daka ko uyu mucheche wamacheka zverake daka kushaya mhaka chengetai kodzero dzavacheche masainoda watumbuka kutandavara zvobva nomwoyo kwete kuradzikwa ngairidze mhere yekutaura nhuna dzepamwoyo anodya mbeva yemumba inkonzo daidza mapurisa anodya mbeva yemumba inkonzo daidza mapurisa anodya mbeva yemumba inkonzo daidza mapurisa anodya mbeva yemumba inkonzo beva yemumba inkonzo aishiwelewe ukuyaja mazai ayo beva yemumba inkonzo aishiwelewe ukuyaja mazai ayo beba yemumba inkonzo
mazai ayo